Mwanangu uri sei? Ndiri right daddy. Waswera zvakanaka? Ndaswera mushe. Dziri sei metsi dzako? Dziri kuendeka. Dziri kuendeka? Yeah. Hai pametsi ndozwa uchikwatura kaya. Ndizvo. But unofanira kubatsira sisi wako because metsi dzinenge dzinoda kuva netsa. Yeah. Saka ndine kanyaya kana ndida kuti nditaure newe kamwanangu kuti pane nyaya yakaunzwa namai wako nenyaya yauncle wako Peter. Sekuru wako Peter. Okay. Hanzvadzi yaamai vako. Alright. Handi unoona hanzvadzi yamai vako vanonzi Peter vaya. Vanogara pamhiri apo vane mukadzi mudiki anenge zera rako iri. Saka sekuru wako havasi kufara pane kufara stereki kwaunoita nambuya. Munonzi muri kunyanya kurowana maoko stereki, muri kuseka stereki mese, munenge makangosununguka kakapfurikidza. Kudaro? Saka mai wako wakatoudzwa nyaya iyo kuti itai kuti mwana wenyu aite sei asunduruke pamukadzi wangu. Saka nyaya iri paya ine handionise kuti vari kufunga kuti zvedi kutudanana nambuya. Chimwe chinonetsa kuti chivanhu chedu chinoti muzukuru murume, muzukuru mukadzi. Handiti kana ari muzukuru kadzi anogona kudanana nasekuru, kana ari muzukuru rume anogona kudanana nambuya. Saka pachivanhu ipapo nekutamba kunge chiramu kunge chinyi zvinogona kukonzeresa, zvinonyanyisa manje kana mazera evanhu akasiyana. Murudo mwanangu iwawo usati wapinda murudo kaiwa uchiri kuita zvemabhuku. Asi rega ndingokuruma nzeve kuti murudo zviya vanhu vanonzwa godo, vanonzwa jealous. Asi manje kana paita zera rakati kurei seipapapa sekuru wako vatifambei, havasi vatova kuma 55 here. Asi mukadzi wavo wakaroora manje. Izera rako kaiwe mutineche. Saka ndipo pane nyaya ipapo manje vanenge vachiti ndikuona sekuti wada kungoita prevention is better than cure. Wada kungoita kuti vatambe vakachenjera kuti imi musatambire padhuze nepadhuze kuita kuti musazogume madanana. Ndipo pane nyaya yacho. Saka ndochiregedza kuashanyira. Aiwa, ina ndifunga kuti ubva waregedza kuashanyira mwanangu. Unokwanisa kuashanyira asi wongochenjerawo matambiro nekungoitawo kuti musave muri vaviri bedzi muchiseka muchirowana maoko, kungoita kuti muite bhora pasi mbichana sematauriro enyaya kuti bhora pasi. Ndakazonzwa maitanzi zvinonzi medza firiji. Mwanangu womedza firiji worega kunyanya kusununguka nambuya wako. Handiti amaita basa daddy. Aiwa, it's okay mwanangu. Mwari akukomborere uye nezuva rakanaka. Amen.